mwana wemunhu akafa. Munhu akaurayiwa nevamwe vacho vamaona vatongwa vavairi. Uyu anonzi Gandhi. Gandhi anoti akutaura nyaya yakafa akati nini ndiyakazotaita semunhu wekupedzisira. Munhu yakapfuura nemuvhireji make. Apfuura nemuvhireji make anga ane mombe dzaitina. Saka nechipurisa wake kuda kwenda pana dambotora nhau pana akagaruka akabatwa nevanhu vemuvhireji make kunzi uri kuende kune mombe wadziona ku kwakubva vatanga kutomurova. Vamurova vakahanzi vakamurova zvakaisisisa. Vakazomubata kuenda naye kwaSabhuku. Ndiye Sabhuku wacho. Vasvika pana Gandhi vakati Sabhuku munhu tamura aitinha nemombe. Saka natinha mombe dzati ari kubvepe nadzo. Uyu anotaura kuti hanzi ndakabva ndazotorawo shamu ndibva ndamurova kwakutofa. Saka ndovakutaura mudaro uyu aiti shamu inouraya munhu. Ndiwo wakatondipedzesa. Ndaida kufunga kuti zvandakuendeswa paSabhuku nyaya yangu yasununguka. Sabhuku anondirwira tsitsi semunhu wemutemo. Iye akazotondipedzesa. Saka vakatakura munhu serious vazoenda naye kumapurisa. Vasvika kumapurisa ndobva aiti handitsvagirewo mvura yekumwa iye munhu. Mapurisa paya pasina vakanga vachipo. Uyu ndopa akandotora mvura kuimba yeumwe mupurisa. Kwakubva vamumwisa mvura. Manje anoti makandimwisa doro nemvura ndopa ndakafira. Asi ipapo haana kufa. Akadzoka vakaenda vachimusiya ari kupolisi. Makuseni vachimuka vakazotikaruka vakuponerwa kuti munhu wamakauya naye usiku uya uyu afa. Vanenge vakamuita kafira mberi. Saka ndopa vakatanga vakagara 16 years. Iye ari kuboderwa ndo last born yemunhu akafa. Saka vakagara 16 years. Hanzi ndaida kumuka nemunhu iye akafa. Zvinoita vamwe asi ndaitadza. Vaiti vakaenda kuti madzichechi avo vonditsipika vakanditsvagira mishonga kana kundizora matsito ndaisaona. Saka ndizvakatora nguva yakareba. Saka zvakazotanga manje wokuti tazopambawo kuti chii munhu amukisisa. Pamene kwavakaenda kwavakagadzirwa kuti amuke. Saka nawo uyu ndowechipiri. Wekutanga aingotaura the same. Saka n'uyu ndowechipiri. Saka ari kuti iwewe semupurisa ndaida mombe 27 dzandaka 7 dzangu dzamakanditorera ne20 because magarisa nenyaya yavo ingati kuti dzinobereka. Saka nawo ndiri kuda zvinhu zvangu. Kuda kuti mundiripe. Ndo nawe akataura mudare neke. Saka nezuro paya ng'ombe dzange dzauya dziri 18. Dzakava 28. Saka ndzai dzisina kukwana. Saka ndakandichenda ndozoda dzimwe dzacho mangwana. Ndo dzavauya nadzo idzi. Kana makagona kuijoinisa ndicho. The next round ndiri mupurisa. Saka nati next round
mupurisa paya pano umwe mupurisa constable anonzi Dhaka icho ndiye akazoteera mumashure mwe. Saka nari kumuti ndoda ng'ombe 30 nekuti vanhu vemitemo, saka vanoziva mutemo, asi vaindiuraya vari mapurisa, vari masabu, ndo pane hasha dzake. Urara ndinoda isusu tatirekesi, asi mutemo wenyika munonzi mambo anoti matsukisa nyika yangu, madeura ropa munyika mangu yasviba, saka munofanirwa kubhadhara. Zvamaona zvichibviswa izvi ndizvokupa vadari vamambo mbudzi nehuku, ndizvokuti vadye nemombe. Handi munongoona vanhu vachiuya panapa vanongouya pasina bhadharwa, pasina ati. Saka ndo zvavaona zvichibviswa. Nyaya yemunhu kana yapera anofanirwa kuchenesa nyika yamambo kuti vagari veimomo vazive kuti zvinorevei. Saka inochadzwa nevadare vamuri kuona machinda amambo. Pane pamwe pananoda pane vamwe vanoona matare anoitwa kuno handiti, vachiona zvekare anenge achiitwa kumwa achionawo paTV pedu. Saka vaita sei mambo chiduku akasiyana nevamwe, pakuti unonzwa umwe anoti munhu auya nemhosva yake ovanza kuti akakanganisa ichi uyo bva tinda kuti ndiripe nemombe 5 handiti. Mambo chiduku vanongo havana chavanoti kana kuti imwe mombe ngaisare kwamambo, kana kuti imwe mbudzi vanozouya kwamambo, kana vamwe vanoita izvozvo. Pakanzi mombe 10 ovanzi hatunzi ngadzisare kwamambo, kana chisava kuti kusei mambo chiduku akasiyana nevamwe apa. Tisati tambonzwa mambo chiduku achitaura kuti aiwa ichiuda ichi ndechamambo. No, hati isusu hatitapara mhosva kana taparirwa mhosva. Kana munhu vaparirana mhosva ndo vanoripirana. Hatitori zvinhu zvevanhu tichiripisa. Kubatsira, let's say mukadzi wako anyengwa neuyu, imwe tinokubvunza kuti munoda chii, moti ndoda ng'ombe 5 handiti. Ini ndikati ndoda imwe mombe 1 ndindanyengwa. Saka hazvina nyaya yevanhu vanoda kudya chete vanhu. Saka muri kunzwa kuti machinda angu ane mutemo wekuti makadeurwa ropa munyika vanoti matsukisa nyika yedu, ndo vanoda, hazvisari pamambo. Ivava ndo vanodya machinda. Maona kuti avauya hapana mari yavakanda mudare. Ava ndokudyawo kwedare ramambo. Vanouya pano vaita nyaya iyo uyu chete yaita 2 days, vatofamba kuuya kuno, havabhadhari, vanoswera nenzara, havana chavo. Saka vachizoti watsukisa nyika, saka bhadhara. Handitoona apa kuti tatoti huku vanhu vadye huku iripa kuti vasaende nenzara. Aiwa totenda. Kazi kunonzi kwabvuma varati. Vanobvuma vanhu vanozvinzwisa. Bvuma varati. Oti tatokuonerai pano aiwa ndo inonzi bvuma varati. Tigarai zvakanaka munyika. Hawadi zviya zvazvongoti tatokuanikidzirai, tatokuonai aiwa. Vanoda kungoti vanhu vagare nerera kunyananisa vanhu. Saka ndichizwa kuti kwachiduku vanodai vasiyana namo madzimambo. Hawadi zvevanhu.